Ndatomboda kumuviolence chaiko zvekutomuviolence, but then ndazongoti mumwe wangu, but then alright, mina ndikudze kwakatangira nyaya handiti. So this happened when I was in form 3, and this was like one of my first heartbreaks. So I was in Rimpan around form 3, and so what happened? Naidida pa Noton, pa Senderix kunoton, and so what they did pachikora apa was that they grouped according kugona kwenyu kuti ndo yaenda vanhu vanogona, ai yaenda vanhu vasingagone madofo waiza. So zvavaita ndezvekuti 4 units, 5 units, 6 units, meno 7 ndo vaipinda mu-A, mu-B tichiteerawo chichi, so ina ndiri mu-B. And so mwana uyo wandaita sei, ndanda kutanga umhanya naye, ndakutinga ndane about a week or so. And so takuenda form 3, it was the first term tichienda form 3, and ndo patinotanga kuitwa zvaya zvekunzi masciences, akuenda macommercials chichichichi. So ipapo so vakaita pachikoro ipapo ndezvekuti masciences aingoitwa mu-A chete. So ana physics ana bio aingoitwa mu-A, so everyone aingoitwa mu-A, vanhu ndo vanhu ainzi vanogona. So vanhu vaive mu-B vaive neoption yekuaitawo since vainzi variwo second best, so vaikwanisa kunoaita. But then inini I knew myself kuti masciences were like 2 parallel lines would never be perpendicular wise. So andambobvira ndakaapproach. So what happens, takutomhanya wene mwana wechichichi akuzondibvunza kwewo uriwo mu-B hausi kuitawo masciences here kana uchinyamana anochi I'm not that intelligent zvekuita masciences handingambozvigoni waibata. Ndopanofunga kuti hanyaya chete se nyaya yatopera. Ndakuzonzwa nemufesi wangu after a week mubhebha achingondighosta mushara kubhebha ari kundighosta ari kuita sei boys kamwana kanga kanaka kanga ari kamvura ndaitokadowo zvekudaro nandakatopinda nemwoyo to be honest. But then mufesi wangu auya kuti kujiwa dii mukuita sei, zvikanzi ko iwe mwana wako iwo akumhanya na Tanaka wemu-A chichiri kuitika. I'm like, mwana wangu bhebhi rangu inini rikumhanya naTanaka ndisingaziye, mukuti ndatoitwa bypassed ndiripo zvandisiri kuziya inini, ndakarambwa ndisingatoziye. Ndaitoshamisika mufesi wangu akutoti bhebhi riri kutofamba richiudza vanhu kuti rakakuramba iwo because hauite masciences uri dofo. Chakarwadza kwangu, ndakanyatsonzwa kurwadza kuti right, saka ndarambirwa kunzi ndiri dofo. But then you know how it is, shit happens. Boom, ndazoona message nhasi yakanzi, hi, I saw your TikTok videos, I'm a big fan, uri kupi, I wanna meet you someday, ndouya here kushop. Ndikunzwa kuda kutaudza munhu kuti ari sei masciences